migwagwa yeMazowe yashanduka. Migwagwa iri kuvandudzwa, makomo ari kucherwa, dzimba dziri kuvakwa, uye bani rakanga razikanwa senzvimbo yakasarira iye zvino raparara nyaya dzebudiriro, dzimba dzichivakwa. Vanhu veruzhinji vari kufara uye vanotaura kufara kwavo zvichienderana nebasa riri kuitwa. Mugwagwa unobva Harare wakananga kuBhindura uchifamba nawo, unoona basa rakawanda riri kuitwa, uye vazhinji vemunzvimbo iyi vanoti vakanga vasingafungidziri kuti zvinhu izvi zvaigona kuitika munyika ino. Tinozvitenda kuti vari kutiitira zvakanaka. Imwewo mota kana dzichienda neuku haingakwanisi kuwanikwawo ine imwe uku. Asi kana tiri kuno kusaidhi kwedu kuno kuzvinhu zvedu zvezvitori right, avo vari kusaidhi kwavo zvinhu zvavo zvinenge zvitori right. Tinotenda unozvikutiitira Baba Mnangagwa, wakatigadzira mugwagwa two-way dzinenge dzichienda kuBhindura, mota dzichifamba dziri imwe saiti. Tichitendawo nebasa rakutiitira muno muna Mazowe rokuvakawo mashopu, maservice station. Tinotendawo nebasa rakutiitira iroro. Panzvimbo ino ndo pane chikoro chaizikanwa kwazvo, chikoro chevaimbova mutungamiri wenyika uye Shakavu Comrade Robert Gabriel Mugabe, chikoro chaAmari Grace Mugabe, uye nzvimbo ino yakanga isina zvivakwa zvakawanda zvakadai sezviri pano. Asi basa iri rekuvandudzwa kwenzvimbo iyi raratidza kuti hurumende yechipiri inotungamirwa nemutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa iri kukoshesa budiriro isina nzvimbo kana donho rainosiya. Panzvimbo ino yemugwagwa unobva muGlendale uchipinda mugwagwa unoenda Bhindura paratidzwa zvakare kuti pashambidzika uye pashanduka, uye basa irori riri kutsikirwa kwazvo, apo mugwagwa uyu uchavandudzwa sekutaurwa kwazvaitwa naHonorable Minister Felix Tapiwa Mhona nhasi pachirongwa chekuparura nyaya dzine chekuita nekurukiswa kwetsaona mugwagwa zvikuru takatarisana nezuva reEaster neIndependence ratakatarisana nayo. Harare Bhindura, Honorable Minister, tichavandudza nekugadzira mugwagwa wedu kuti uve uchipamhama kubva pane zvauriko zvino tozoikontinua nedualization, asi pari zvino tiri kumbomirira dualization paMazowe sekutaura kwandaita. Tichabvapo zvakare tine mugwagwa unonzi Ruya Mukumbura ndoda Hondo, mugwagwa uriko zvakare neOld Mazowe. Vanenge vachida kubva vangouya vachibuda nepaMazowe hotel apo, vanongoti vachipinda paMazowe vobva vananga vonopfuura nekuseri kweParliament, ndo Old Mazowe. Tiri kuuya nayo tichigadzira kusvika ipapo. Tine Bhindura matepa ndo mumwe mugwagwa watiri kugadzira zvakare. Tichanyanya kukosha nekufambudza vanhu vakawanda ibasa riri kuitwa remigwagwa, pakuchitawo zvakare basa rekuvakwa kwedzimba nzvimbo ino kubva mugomo kudzika muno mukati menzvimbo yeMazowe. Vazhinji vari kuramba vachitiona budiriro iyi nekuti mutungamiri wenyika akavimbisa uye vanoramba vachitsigira nekuita zvirongwa izvi kuitira kuti nyika ino inge yava padanho repamusoro mukati megore ra2030 kana tautaura panyaya dzezvebudiriro. Love more muchakandiona Masunungure, Fire.com, Glendale, Mazowe.